Atazela shiri kuno. Ai wa mwenga bafudeka. Aneton. We baskana we. Jehovah kana wafura kuna roba. Mangwa
Rika mashika terebosa. Rekele reboko rika tamaya. Rika shaka tereboko sita. Nata teka yaha. Liko rabaka hai. Shaka nandarita. Reka shaka terebosa. Reka terebosa. Riripano nasi. Riripano nasi. Riripano nasi. Shika mayahanda. Reka tereko shika. Shika nandara kasata. Reka shaka terebosa. Reta tata terenda. Tariunganira nasi. Shaka mayahanda. Rikola reboko shika mayahanda. You are a faithful God. You are a faithful God. Makatende kamutseni. Reka yahanda. Reka shaka mayahanda. We amutsene. Uri mari babantino. Oh, yeah,
bakasuka. Rikatata kama yahanda. Leka sakatama yahanda. Tizatsa imangwana ni adamu. Muri mubatsiri akati kwani. Abo bano kutebera imuchene. Bano kambarerwa nebi. Tina nungo baba. Tina nungo. Asimukati simbiso. Tino kuna zose. Reka sakata yahanda. Reka lerebo kosika. Rika tete yahanda. Tizatsa imangwana ni adamu. Tizatsa inasimba. Tizatsa inasimba. Tizatsa imangwana ni adamu. Tizatsa imaba. Tauya. Tauya mchene. Tauya ramasimbose. Tauya changamire mpanesi. Santi sai wanabele. Santi sai. Tauya nemoyo. Tauya nemoyo. Tauya nemoyo ya kapelema. Shakama ya handa. Rekasuka. Teta yanda. Nikateta. Nikateta. Shikama ya handa. Nikata. Shakata. Nitatata. Shikateta. Rana. Nikata. Kerete shika. Maya handa. Nikata. Eterebosa. Tauya baba. Tauya baba. Tauya baba. Tauya mutene. Tauya mutene. Tauya mutene. Hakuna wamakawisira pasina. Tisatai. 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 Simbarabari ni pano. Simbarabari ni pano. Simbarabari ni pano. Kamtira nyasa. Kamtira nyasa. Kamtira nyasa. Rekota yakashika. Rekosita kama yaha. Manderete tariarabosa miete kerete mesia taramando robosete kariata pa yasha tino shamisa tamatu wanira mangwana nanomwa baba tino kutendai tino kuongai muchene mazita mwaruwa masimba osa kuna wakauya kwa muri akadzokera akadaromwa tino kutendai muchene tino kutendai mangwana nanomwa zitarenyu baba ngarirumbizwe muchene mazita changamire shewa mazishe wose mwa tinotenda baba tinotenda mshokorenyu mangwana nano mwa mighty father tatenda mchene wa wachene wose mwa Father Lord God Almighty tinokuongai mangwana nano baba tinorumbiza zita ra Mwari vakatendeka zuva nezuva mwa baba mazvita mambo wangu mazvita ishe wamadzishe wose mwa tina Mwari wakatendeka taungana sevana venyu mangwana nano baba mazvita Mwari wamasimba ose ngazvionekwe baba kuna Mwari mupenyu ba mangwana nano Jesu tatenda mchene tatenda changamire ba mighty father nerate kemesi andaria toroboseta meketeri andaria torobose karia mandereteria rabose nyasha tinoshamisa mumwe nomwe wedu mangwana nano Mwari wamasimba ose ba Mwari wangu sumukai changamire vavengi vedu vaparare mangwana nano mwa muchene tariro yedu iri mamuri muchene tinokutendai mwa mchene mangwana nano mwa your name on high we glorify you Lord. We give you all the glory, Father. We thank you, Father. May your name on high be glorified. In Jesus' name I pray. Hallelujah. Thank you, Jesus Christ. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Because he lives, I can face tomorrow. You are certain kuti una Mwari mauri. Apana chinokuomera because he lives. Hallelujah. Tunatunguana nguwa shoma ya unongona matane kuda kwa upenyu wako. Uchi declare kuti Mwari ne kuti munorarama mandiri. Ramangwana rangu rakajeka. Hakuna chirwere chinokukunda. Hakuna dambudziko ringakukunda iwe because he lives. Father, we give you all the honor once again. Tunokutendai mwe mchene, tunokutendai changamire.
mambo amadzimambo hakuna chinotikunda Mwari. Yevo Mwari wamasimba ose nekuti muri matiri changamire. Father Lord Jesus Christ, nokuongai mutsvene nekuti nyasha dzine suma mangwananano Mwari. Hakuna chirwere chine simba kune umwe nemumwe wedu Baba mangwananano Jesu. Hakuna nhamo dzine simba kune umwe nemumwe akagamuchira imi changamire Baba tinokutendai nekuti tariro yedu iri mamuri Jehovha. Nokutendai Mweya Mutsvene nekuti matiwanira nyasha mangwananano Mwari. Taungana sevana venyu Baba Mwari munotaura upenyu kuwatiri Jehovha. Ndatenda mambo wangu na Ishe wedu Jesu. Tinokuongai Mutsvene, tinokurumbidzai mambo Jehovha. Tariro yedu iri mamuri Mwari, takakunda nemwamuri Jesu. Ndatenda Mwari wamasimba ose, ndatenda mambo wamadzimambo vanorwara vanoporeswa pazuva ranhasi Jehovha. Vakatsikirirwa nemweya yetsvina vanotsikirirwa pazuva ranhasi Mwari. Baba ninotenda Mweya Mutsvene, ndokutendai changamire She wamadzishe. Your name on high, we glorify you Lord. Tatenda neramangwana rakajeka Baba, nekuti mamuri Jehovha mune upenyu. Tinokutendai Mwari, mamuri mune upenyu, mambo wamadzimambo. Tinokutendai changamire Baba. Tatenda Mwari wangu na Ishe wedu Jesu, mamuri mune upenyu. Tatenda mambo wangu na Ishe munoshamisa nguva dzose. We glorify your name Jesus Christ. We give you all the glory, Father. In Jesus' mighty name, hallelujah. Glory be to God. Tinotinamate kuna Mwari wamasimba ose tichivatenda Mwari ava nekuda kwavatungamiriri vavakatipa baba vedu naamai vedu. Our pastor here, our president of AFM of Zimbabwe, muranda wa Mwari vanoshingairira kuti upenyu hwedu huite zvakanaka. Tinotende pamberi paMwari wamasimba ose chingoti Mwari itirai varanda venyu zvakanaka zuva nezuva. Ngavapiwe utano, ngavapiwe simba zuva nezuva, ngavapiwe kuzodzwa kwese kwavanoinda. Zvose zvinoda kumira genesi basa raMwari zvishayiswe simba muzita raJesu. Tinamatire varanda vaMwari, tinotenda zvakare. Notenda changamire mchinda werugare. Imi Jehovha kana mchinge mareva hakuna unoti ukwete. Nokutendai Mwari wamasimba ose nekuti Jesu mune muranda wenyu. Notenda Baba nekuvakomberedza nemoto wedenga. Notenda Mwari wamasimba ose nenyasha dzenyu pamusoro peupenyu hwavo Mwari. Tatenda mwanakomana wa Mwari neuchenjeri wamunovapa Baba. Tatenda nekukunda Mwari kwamunovapa zuva nezuva. Father, we thank you and we give you all the glory, Father. Nyasha dzinoshamisa Jehovha tinokuongai Mwari unogona, Mwari vanengoni zhinji. Ndinoonga Baba mangwananano zita renyu ngarikudzwe Baba. Vazviita Baba nekuda kwemhuri yamakavapa ndinonyengeterera nyasha dzinoshamisa Mwari. Vashongedzei Mwari, vaitirei zvakanaka, zita renyu rikudzwe. May your name on high be glorified. In the name of our Lord Jesus Christ. In the mighty name of our living God. Ndinokutendai Mweya Mutsvene nekuti muri Mwari. Mazviita Baba, mazviita mambo amadzimambo. Glory be to God. Mighty Father, tatenda mangwananano zita renyu ngarikudzwe. In Jesus' name we pray. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Another prayer. I just want us to pray for unity in our families. And I'm actually talking about a family unity. Muri dzimwe nedzimwe dziri kuuya pano paFaith Alive. Mabasa makuru aMwari aonekwe tiri kudzimba dzedu muzita raJesu. Vana vabatirane pamwe chete naamai nababa. Vabereki vaitire vana zvinhu zvakanaka muupenyu hwavo. Tava nechechi yakasimba muvepo waMwari. Tinonamata kuna Mwari wamasimba ose mangwananano. Tinonyengeterera family imwe neimwe Baba muzita raJesu. Nyasha dzedenga nezita raJesu ngadzionekwe Mwari. Let there be unity, let there be unity. Shoko renyu Baba ngaribate muupenyu womwe nemwe Mwari, imwe nemwe muri Baba. Tinoramba nyonganiso mumerizino uya paFaith Alive. Tinotaura rugare rwenyu changamire, tinotaura runyararo runobva kuna Mwari vapenyu. Peace that surpasses every understanding. Mutsvene makatendeka Mwari. Shoko renyu ngaritonge Baba, shoko renyu ngaritonge.
muri imwe neimwe Baba vana vamakatipa Mwari, nyasha dzenyu changamire, rugare rwenyu mushe wamadzishe. Father, I give you all the glory, mighty God. Mazita Mwari wamasimba ose, zita renyu ngarikudzwe. May your name on high be glorified. Your name on high be glorified. Tatenda ne muridzi Baba, tatenda ne rugare orumwari wamasimba ose, zita renyu ngarikudzwe. Mbiri ngaive kuna Mwari vanogona, muzita Jesu Kristu weNazareta. Your name on high we glorify in Jesus name. Dokumbira mundipiro Baba mfundisi gwatidzo vaende pamberi paMwari wamasimba ose. Tinamate kuna Mwari kuti Mwari vatipe service izere presence yavo in Jesus name. Baba wedu tinokutendai mangwanani ano. Mwari wamasimba ose taungana Ishe Mwari Baba nokuda kwenyu. Zita renyu Jehova ngarikudzwe mangwanani ano. Mambo wemadzimambo, Ishe wemadzishe, ndianiko asirimi watingapfugamira. Muri mutsvene zuro nhasi nokusingaperi, munhu hamushanduki. Baba wedu muzita raJesu, makaenda pamuchinjikwa nokuda kwedu, makaenda pamuchinjikwa nokuda kwokudarika kwedu, makatibvisa kunyika yerima, mukatiwisa muumambo hwechiedza hwemwanakomana wenyu. Baba tinokunamatai, tinokutendai, tinosvika patinopererwa nemashoko anokugutsai kuti titi mazvita Jesu, mazvita Mwari wedu. Tinopererwa nokuti tinoshayiwa mashoko ezvamakaita pamuchinjikwa Ishe Mwari Baba. Ndimi munoziva kunyangwe mbiswa dzevhudzi dziri mumusoro memumwe nemumwe, munoziva kunyangwe nemadambudziko akatarisana nevana venyu. Asi tinoziva kuti kana tichinge tauya muno Ishe Mwari Baba, zvose zvaendeka, zvose zvaendeka. Baba muzita raJesu, panguva yatasvika mangwanani ano, chitarisai Ishe Mwari Baba, vaunganiri pasina vagodzokera vakadaro, asi kuti munotigutsa kuburikidza neshoko renyu rinorapa, neshoko renyu rinotibvisa muutapwa, neshoko renyu rinotibvisa muurombo, shoko renyu rinotibvisa muurwere chaiwo. Baba taungana, zita renyu mangwanani ano ngarikudzwe. Takunamatai, takutendai Ishe Mwari Baba. Ewo tisingakanganwi Ishe Mwari Baba, mufudzi wemweya wamakamisikidza panzvimbo ino, tinovaisa maoko enyu Ishe Mwari Baba. Ndimakaona zvakakodzera kuti nenguva ino vave vari mutyairi wekereke FM of Zimbabwe, vawanirewo nyasha, muvapewo zano, zivo, uchenjeri, kunyange utano chaiwo. Takunamatai Baba, takutendai. Zita renyu Jehovha ngarikudzwe mangwanani ano. Mazvita Jehovha, muzita raBaba, raMwanakomana neramweya mutsvene. Amen. Hallelujah. Tiombere maoko titenda Mwari wamasimba ose muzita raJesu. Hallelujah. Zvakadii mangwanani ano tingoita a shout of victory sevana vaMwari vauya muimba yakunamata muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Ndikuona zvimwe zviso zviri kunyatsofara nai, timbodzokorora tichiradza kufara muimba yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Amen and amen. Kunze kwepraise and worship chete munogona kumbogara zvenyu zvishoma shoma, timbowana nguva yekukwazisana, nguva yekugamuchirana sevana vaMwari. Regai nditore nguva inoyi ndigamuchire veSunday school vari pakati pedu muzita raJesu. Hallelujah. Sunday school iri pakati pedu, tigamuchire mayouth ari pakati pedu, vakomana nevasikana, vanababa naamai ve-under 40, tivagamuchire zvakasarudzika mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Tinenge tagamuchira chembere chaedzo naye. Chembere handiri? Tinenge kuchembera kwakutanga wane 14 years naye. Youth again, regai ndikukwazisei muzita raJesu. Hallelujah. Vana baba naamai vakatengwa neropa rinokosha ramambo Jesu, regai ndikukwazisei mangwanani ano. Iyemi munoramba makatsungirira kunyange zvichirema, zvichioma, zvichinaka, muchitsvaga Mwari wenyu, mangwanani ano kwaziswai muzita raJesu. Hallelujah. Amen. I thought kuti vana baba naamai vachati regai tinyadzise mayouth anoziva kuti tinosumuka tichiratidza kuti tine upenyu matiri. Ivo vana baba naamai muzita raJesu. Hallelujah.
Wonderful, wonderful. Vandisingatendere kusumuka chete ndiana gogo nana sekuru nai. Vana gogo nana sekuru. Vana gogo nana sekuru. Asi vamwe sawa munogona kufarira Mwari muimba yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Mangwana nano regai tigamushire. Vana gogo nana sekuru vari pakati pedu. Gogo chisiri munhu. Nevamwe vadiki vose vangozvitowana gogo avamwe. Vamwe vari kumadeski uko nekuko kwese. Tinogamuchirai zvakasarudzika muzita raJesu. Hallelujah. Mwari ndiMwari wakanaka nai. Ko zvinoitwa sei kana wauya hanini? Unenge watowo gogo zvatongoenda zvakadaro. Makore acho ari kumhanyawo zvakare. Tinogamuchirai zvakasarudzika vatungamiriri mapoka akasiyana siyana. Tinogamuchirai zvakasarudzika ma-cell leaders. Kumapoka ma-youth department kose tinogamuchirai mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Madikoni nema-elders tinogamuchiraiwo zvakasarudzika pamwe chete naelder namai manire. Tinogamuchirai mangwanani tingofara tipembera muimba yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Takaitirwa zvakanaka kuti pakati pedu tine vafundisi vakawanda. Amen. Hallelujah. Regai titore nguva ino yekuvagamuchira vafundisi vose. Handisi kuzotaura nemazita nai. Batora kuvagamuchira zvakasarudzika mangwanani ano muzita raMambo Jesu. Hallelujah. Amen and amen. But mufundisi ndaonawo mufundisi youth yangu woka. Youth yangu yauya iyo mufundisi Mulambo. Yes. Tivagamuchire mufundisi Mulambo na amai ndo vatinogara tichiona. Tovagamuchira zvakasarudzika mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. Mangwanani ano zvakatinakira. Toda kuita mufaro uya wekuti unembe maita kana 2 weeks mama nadhedhe vasipo. But musi wavanouya so yei minge muchinzwa umwe mufaro. Amen. Toda kungofara mangwanani ano kuti baba vedu naamai vedu, mufundisi vedu, our president, tinogamuchirai zvakasarudzika muzita raJesu. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. Ndaona uku kunenge kune chembere dzakati wandei uko havasinyatsoziva kuti ndiri kurevani. Ndandiri kutaura mufundisi baba namai mufundisi changwa nai. Ndo watiri kufarira. Surprise ni kuna FIFA ariko baranga akagara. Chikonzero ndechekuti vaambuya venyu naika. Tinoda kutenda muimba yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Saka mbopempera zvedu chingofarira Mwari wedu. Mwari unotichengeta uyu tisingazive dzimwe nguva. Ngirozi dzakatichengetedza, varoyi vachiuya vachititadza. Zvose zvinoda kuiswa naSatani zvichiiswa, asi Mwari achitigonera. Mangwanani ano muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen and amen. Mwari vakarinakira uva. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Let me see if we have got visitors this morning. Vanhu vasati vambopinda nesu, vatangawo kupinda nesu, kana kuti wanga une gore usingambopinde nesu but wauyawo zvakare. We want to give you a very special welcome. Wakatikoshera iwewe. Pamwe usati wakunamata hazvina mhosva asi uri muenzi wedu pazuva ranhasi. Ndingoona nekusumudza maoko. Yes, I can see our sister here. Who else? Mogona ngosumuka nepamuri papo tingofara. Vamwe vari uko sumukai pamuri. Sumukai. Wow, wonderful. Tine vaenzi baba, tine vaenzi amai. Ngatifarire vaenzi ava vari padhuze tiite zvatinoita sevana vaMwari paFaith Alive in Jesus name. Hallelujah. Glory be to God. Inzwai kuva pamwe chete nesu, hamusiri vaenzi kubva zvino uno nai. Nekuti tiri muimba yababa vedu nekudenga muzita raJesu. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Praise and worship maita yenyu mamira neni. Ndanifunga ndinodona ndiri ndega, but thank you very much. Mogona mbogara kwenguva diki naika. Tiwane nguva yatingamboite zvimwe zviduku. Tiri kufamba muimba yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Tivaomberere vave praise and worship, tivaomberera maoko vanoshingairira pabasa raMwari.
In Jesus' name, hallelujah. Amen. Glory be to God. Glory be to God. Secretary wedu baba muchikavaviri ngati tivaomberere maoko vachiuya nezvisiviso zviri pakati pedu muzita raJesu. Hallelujah. But udze munhu ari padhuze newe kana asiri kukwaya yepaFaith Alive kuti uri kukanganisa. Mudze kuti uri kukanganisa kana usiri pakwaya yepaFaith Alive. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tinoda kutenda sachigaro vatipa mukana panguva yemangwanani ano. Tinoremekedza vana baba nana amai muzita raJesu. Amen. Sachigaro